Yeah, but you are put a bunch of change the cow. But why put out one? It was not growing. I'm like, wakahukwa futi unongori uya tokubatsira saka mina matende chishanda unongori huku tijaizvo titakaaenda sekuru vedu vaita zvoun'anga iwe ini ziteteguru rangu baba vangu vaita zvoun'anga vari vachibata mishonga kuite zvekutamba vonzo vangori n'anga saka ini ndazosirwa izvozvo iwe wakandibika unoziva kuti munhu akafa anogona kuti vakakubika iwe uri mupenyu munakafa chekumuka mguru saka wakatombobiikwa iwe kachititemera nyora kachititese saka ndo zvaita kuti ndisade kusiya mbanje nendoro kozi mbanje kairova mbanje isikaiti saka ndozvakaziti ndairamba chikuputa kane kachiuya kachita zvakani kachiti saka iwe unoramba chikozva kuda kuiputa ipapapa ndikangoda kuti 2 minutes mira ndikangoda kuti 2 minutes ka kutamba zvisirizo ndototaka kuti tachidhakwa chinotodzokera zvandaiitenzekagarwa nezvinhu pane dzinza rekwako rinenge pane ave vaiputawo futi aiwa tikuti kana munhu zvemambanje unonge wakagarwa nezvimwe zvinhu kana kuti aiwa saka ndati ndezve pane vanhu vaitoputa izvozvo kwako saka iwe unonge wakatorodzewa unototorodzewa vaitoita kunyika unotongoida chiti ena unotongoiputi sezvotaingoita isakachakaputa pachitiri grade 6 watanga kuputa mbanje grade 6 grade 6 saka zvanzvinasekuru mukati kai mogochikuda tiri gomo uchitoenda kuchikoro unayobe tambanje zitaka kutochera mishonga unodini tebvu mupedza nhamo zitepombo igare bazara mishonga isu saka zvakasiya zvese ndakatoenda ndatone nickname randapiwa rekudzi jerenyenji waitongapinda kumati ndakona jerenyenji sekuri jerenyenji dini ndaichera zveshuru unaitozopochera nemaoko kwakudaiso zvachatsosako unaitoichochera nemaoko kudaiso kusvikira watoubadza saka ikuudze mishonga kuti uyu mishonga ndiyai ivo kana sekuri mumhepwe unokokarara kandisi unokachitokupa firimu rachokarara uchiona ukarara uchiorora firimu ndikangotanga ndikangotanga kuti dzirimo idzinyore pane dzimwe dziri kumusana dzikakiliwa ndakatombogara nekascopion unokaziva scopion ndakatombogara nako dzisina basa yekutomaka kuti ruma munhu aizvika ndatopinda stage inonzi first stage yekuti utotaka kuita zvakashata pana wamwe murumisa ndaida kutorumisa saka muri muroi ikazotadza yakatozotadza aiwa chakaitika ndecho yakatotadza kutopamba pacho papakagadzirwa saka muri muroi kwekwe muri muroi toropana tenecho pakafa blazi yangu besho mukadzi wacho achitika abva aginya bvura chimari namhomzo wacho aginya bvura mari dzabesho dzese dzese saizi vandanzi kuona vana ava vatora mari yese ndo vatora mari yablazi wakuisa ndikati airi bo saka vandanzi kauchida ichi tore icho chichi rumise saka ata vatatora titi vatatodzinyora gagadiswa 94 95 vatadzirise rinogara mubhodho rokuzwa scopion kana uroma kanhu unofanako vatadzi tembero nyora vakatonzi enda kuda mutedzi wako vakatobuda chibhodho rakachimhaya kwandiri ndiri pang'anga yacho kudiri ng'anga yacho yekumusha kwedu ndeyekusha kwedu vakatonyatsoya kakanaka pandiri zveshuwa vakasvikongomira kasvika pandiri vakatoti zvipeta kamuswe kanosuka vakazvipeta kamusei
zvikazi tora bata satye ndandorumwa ngezitwatanga kurume vadatopedza basa ndazora zvikazi bata tuna kakatopfava vandatokaisa chibhodhoro vanaenda navo vanaendana kukwekwe manje vanasvika manje kumaraundi 10 dzeusiku uzo dzeusiku ma10 vandanyasosvika pagedhi handiti imbwa kana vanhu vakarara nditi kaona kuti uroyi hwakashata vanhu handitaona vakarara zvezvi imbwa dzinotanga kana kuhukura inotadza kuhukura imbwa inenge ukazwa imbwa dzichema dzichite zvezvi kuti ichite kuida kuhukura ichitadza ingabatwa vanenge vasvika vari padhuze vanenge vatoripo vakazara ipavo vanenge vatoripo panzvimbo ipapo vanenge vatoripo kuti zvadaro dzaenda kuhukura nditika dzipamba pacho kazwa ubheshu ndandatozora kamushongadakatopfeka hembe kandinakavana kuzora vamwe unenge unyaso deep wakudya nyama kana wakupisa pfeka hembe ka unenge wakudya nyama yemunhu patsenga unongoenda kumakuva unokuduburiswa guva remunhu uchitonzi kudubura nyama yobva yoende pamusoro vandakaburitsa handiti vandakatora vandakati pinda mupimbo vandati pinda umbo murume katatu ukamuruma ka3 ubva udzoka vakasakati vakasosudza muswe vakasudza zvimafengi zvakatokaburitsa ndatokabata vakabata izvezvi manya saka kavakati tanga chimhanya kachitipa sepanapa kakuda kuti kapinde mugedhi vakasvika pagedhi vakataotedza gedhi zvekuti kanenge takaotedza gedhi kachifamba kana street negedhi vakachitosvika pakaperera gedhi kwavakamira kana kuchema zvine noizi ngenyoka vakafamba tikati pinda kamukati mani pinda kurume ane mari dzangu dzaakadya manokarisa munhu kanouraya iwe uchagoda kubve munhu futi atodi kwatoshatirwa munhu ngaaendi vakamhanya futi katidzoka ndikati kamira futi pakona ipo sa ndikazoti kana kari kuramba kupinda kana imbwa dziri kuda kuti hukuri dzikuti dziri kungofiri hapana nomuka papo kana andikakarara hapana nomuka vaifoti panana hapana nombonzwa futi kuti imbwa dziri kuchema hapana vanotorara flat hope saka kakazoita sekakazovakaramba kakangomira kamba ndakutora mbandadzoka vandati kusikuru vandadzoka ndikati kusikuru kandikei kakatadza kaiti kakakufamba street negate kudzoka kuramba kachikutidza kari street negate akasi kupinda mukati tikanzi pakagadzirwa pamba vakagadzirwa zikanzi saka hamene zvakadzingada kutraya zvimwewo zvakatraya zvekuti aida kutumira mhepo yake imwe hamene zvamupupuri unoziva zvamupupuri zvezvi champupuri unozati champupuri chidutu rifuti revaroi unoziva ukona champupuri chikakutenderera chikasiya chakuti mavhu wapo unotozadzwa tsvina unotozadzwa tsvina kudhara vana vatokuzora munyama zvese jambwa ipapo kana kwaita champupuri torwa konti kana uchigona chipiyaniso kuti wakachipiyanisa chichiuya ndomira nodaiso ndimirira izvozvo kachibhozipiyaniso chinovhara chinongofumura zvemafirimu zvezvekuti vavamba unengezera zvechiguro ndezvechivanhu indezachipiyaniso champupuri chechipa chivanhu vanononge ingori mhepo vatori varoi kuine majika munoda kugutsikana nekuti ndoda kuona ari apapo ona vanenge vatoripo muna kutobva kudzwa minozi muna kutobva ndandakusa gate padeni ndakusa gate zvangu ndatora bhirida wangu ari kukanya dhaga chichi ndapedza ndabikirwa tii ndakuti hatimwe tii panapa tagara tatora tii taisava unzwa taita zvinhu zvedapa zvisi zvabikwa zvaitikapo tangu takapudza nditi chakuti takangosumuka chamupupuri chakungosungobva baba 1 second uye vachati chikafu chisiya wap mavhu vazadzwa mavhu tumisi ipapo nguva diki diki tiyese bhaizara ivhu tava tatura bva tatozvirasa
aroiva vanenge vatoshatirwa kuti uda kutogadzira gedhi padheni uda kutovhara uda kudya chikafu kuti ugadzire padheni iwe unoisa gedhi vanokwasikatomboti uchise gedhi iroro anongana ari mudhuze kave kumaraidi atotogadzirisa padheni pano saka asekuru makazoramba kutangise kubika futi panyowa kutotanga totsvaga zvimwe futi unotorwara saka munogauro makazomusema akadaro makaramba chambupuri aiwaka chitoisa tsvira kuti musadyika aiwaka vanenge vachitokuda kuratidzeka kuti vanenge vachiona kuti wakuvaziva voreva vana kuti wakunyatsovaziva ka vanokuita zvekuti unyatsogara wakafimhuka nguva nenguva sekuti vanenge vachitoratidza kuti iwe ndokuisira tsvina muchikafu chachoda kudya ndotsvaga chimwe